namai vakaona kuti vana vari kufa, saka vana mai vakabvuma kuti tidonhedze vana. Saka taita vekuvandira mumakwenzi. Isu hatitendegwi kuti tive tindiri pavanhu vakaungana nekuti chitendero chedu hachitendi, tinoiswa chete. Unenge uchiona zvinoda kunamatirigwa neimwe mvura wangaona kuti yava mvura yekumwa, hapafaniri kushanda kana po. Munguva ino hurumende ichishanda kuti kuvakwe zvipatara uye kuwedzera vashandi vezveutano. Mutori wedu wenhau Merita Ruvinga achifamba nebazi rezveutano uye UNICEF akawana nyaya inosiririsa zvikuru munzvimbo yemadya, bvuchete uye zirumbe kumasvingo, uko vana vazhinji vakapera kufa nechirwere chegwirikwiti. Nokuda kwekuti vabereki vechitendero chechipositori vanoramba kubaisa vana. Tinokugamuchirai muchirongwa The Village. Vatenderi vechipositori mudunhu rechivi kumasvingo vakazoshevedzerwa vemitemo mushure mekunge vatandanisa mbuya utsanana nedemo. Dambudziko andinosangana nawo ndekuti ndinoshanda nevechitendero chechipositori. Dambudziko riri muno nderekubaiwa kwevana nekudonhedzerwa kwevana, asi vamwe vavo vava kudonhedzerwa, asi vazhinji havasi kuda nyaya dzekudonhedzerwa. Matambudziko andakambosangana nawo ndekuti kwaita measles. Ndakambofonerawo vekuhospital, Chivi District Hospital, kuti vana vari kufa kuno. Vakauya, dambudziko ratakasangana naro ipapo nderekuti vairatidza kuti vanga vasingadi kubaisa vana. Apa vana vairatidza kuti vane matambudziko, vaigomera vari mudzimba vakavata. Pakangozoshayika vana 2 pamusoro. Vakaramba zvachose kubaiwa. Tikadzoka zvedu vekuhospital vakaenda. Vakanogara pasi vakadzoka futi, vakauya vava nemablack boots. Asi hazvina kubatsira nekuti time vakangoona motikari vanotiza kana kuviga vana. Ndo matambudziko andonyanya kusangana nawo kuno, asi vazhinji papolio takadonhedza nekuti vanamai vakaona kuti vana vari kufa. Saka vana mai vakabvuma kuti tidonhedze vana. Saka taita vekuvandira mumakwenzi tichidonhedza vana. Vana baba usingazvizivi. Zvakafanana nefamily planning kuti zvakare vana vari kumwira vachifa. Zvisofa kutaura kwandiri kuti pane umwe musha akafa vana 6. Vachiratidza kuti vaikosora. Ndikasvikapowo ndikaona kuti inenge polio iyi, nokuti mwana waiti mwana anofamba haachakwanisi kufamba, wakungogara achakwanisi kukambaira. Then kana akosora kudaro voba voenda navo, pavanoenda navo ikoko isisu hatikuzivi. So far pa6 vana vandiri kutaura, vamwe vakatochengeterwa kumisha yemamai, vamwe kumvuma, vamwe kuchivu. Havana kuzoda kuti varambe vachidzoka kuno kundokusisa kuno vanga wakurikota kuti umwe waifa Friday, mufa Svondo, mufa Friday, mufa Svondo. Ndomashira anga chitamba. Vanga vasingagwari nguva refu. Vanga chigwara nguva diki. Ndingati ndo matambudziko mazhinji andinosangana nawo kuno kuvillage kwangu. Vazhinji vamwe vese vana vakabaiwa vese. Imwe namba avo yechipositori vakabaiwa kuti vakadonhedza, asi taita kuvanda. Totaura navo kuti ndandovanda nevana pakati, wondovanda ipapo. Kana avanda panzvimbo iyoyo ndopo vana sekuru voita zvokunyangira kusvika vodonhedza vana, todotiza. Ndodambudziko rainaro kuno kuvechipositori, but vazhinji zvavo vakuita sekuti vakunzwisisa. Family planning vanototuma ini ndindogara namakadhi, ndindozodzokera ndichinovaudza kuti madhezi enyu kuti mutore mapirisi aita sei akwana. Ndoti chitsvagai kana zvimwe zvinhu zvamunokwanisa kutengesa. Tunosangana pachini. Ndongopinda wonawo, ndongoti ndovaya vana sister wako vaziva, votokurumidza kuvasevha vodi vobuda. Vamwe futi vane vamwe mai vanekata vana 2 vakagwara vachikosora, vakandivinga vakati mbuya vana vofa. Ndikasaka toita sei? Vakati baba vari kubuda vari kuenda kuwarare mangwana. Ndikati panongobuda baba musina kugeza musaudza munhu, ngoputirai mwana mumhanye kuhospital nemama. Vakakwanisa kubuda mama yetu iwawo, vana vavo vari baba. Nonzi vanga Enias, community health nurse muChivi district. Saka pane nyaya yakaitika 40-15 Madla area
muna August wakaita outbreak yemeasles. Saka pane report yatakawana kubva kuna village health worker kuti kune vana vanga vachirwara nemeasles. Then we paid a visit to the village. Tikawana pane vana vairwara chokwadi, asi hatina kukwanisa kutaura navo because vakavigwa vari mumba vakarara. Then tine rapid response team yedu yanga yatituma inolidiwa naDMO naDDC. Takadzokera tikanopa feedback kuti tawana kune urwere yes, asi papana makuva anga achitaridza kuti anga ari maviri, asi vana hatina kukwanisa kuvaona nokuvabatsira. Then takapiwa team yanga ichikomprise police nevekwaDDC. Then we paid a visit to that homestead. Tasvika ipapo vana mai vacho vakatoda kutiza, then mapurisa akakwanisa kuvamisa kuti vakatopakata vobva vadzoka. Tikataura navo concerning the outbreak issue. Saka takakwanisa kupa education family yacho yaivapo, but hatina mavaccinations atakaita because vana vanga varipo by that time vavazitaridza kuti vavasingarwari, vacho vairwara vanga vasipo kuda vanga vatovigwa somewhere. Then chatakakwanisa kuzonotisa ndechekuti akawana pava nerimwe zvekuvatsva nokutaridza kuti pano mwana umwe wanga atoshaika futi. Ngatiwo tichivabvunza vakataridza kuti nguva iri arisiri raikoti mwana wanga akashaika some 4-5 months ago, hazvava zvisingaenderani nezvatakawana zvedu. Saka chatakakwanisa kuita education chete, otherwise hapana matreatments atakakwanisa. Vana mbuya utsanana vachishandidzana neCentral Emergency Response Fund uye Apostolic Women Empowerment Trust vari kukwanisa kunyengetedza madzimai echitendero chechipostori kubayisa vana muchivande. Vana vangu vese ndingakoti weawaita vakatidzidzisa ndikazvinzwisisa, vakakasirawo kundidzidzisa vana vangu vari doko. Saka dai tikaponera kwataponera toudziwa tokwanisa kuenda pabhesi pedu todonhedzerwa. Vana vangu vese vakadonhedzerwa BCG, measles, polio, hapana pavakajanjirwa. Uye ndodawo ndotofara nezvavakaita kosi taitambura vana neflu, vakupiwa mapirisi vachipora. Mwana hachapedzi kana mwedzi achingogwara. Ndakazviona kuti kugwara nguva refu ndokuita kumutorere muviri ave munhu anokura asina utano. Uye chakanyanya chandakanyanya kufarira mukupinda muchidzidziso ichi, ndakafarira kuti pane zvimwe zvaunenge uchingonzi zvinoda kunamatirwa neimwe mvura ungaona kuti yava mvura yekumwa, hapafaniri kushanda kana polio, hapadi zvokuti padzivirirwe nepolio. Asi uchingoita kuti mvura iyoyo ndio inoita kuti zviite zvakanaka. Unoipupura nezvimwe zvanga usingazivi, unopedzisira wapupura kuti ndakabashuka. Asi uchiona kuti izvi zvinhu unotozviona kushata kwazvo wabva mazviri. Paunenge uri mazviri unochiona sekuti zvinhu kwazvo zvinoita. Takabva tadzidziswa kuti tine bhesi redu ratinoenda topiwa mafamily planning yedu. Tina mastacha anoenda achitipotsa tichangodzidza anotishupa. Tichimwa mapirisi edu takavudzwa pane chiaro chinenge chiinda nochingokona nacho kuchinja. Kana uchimwisa unomwa anenge achinzi unotanga kupiwa masekiu wonorumura wapiwa nemacontrol. Then wagara warumura wozopiwa mafamily planning anoita kuti muplane kuti vana muchiziva kwamuri kuenda. Kuti ukaita mwana wako wombogara uchikwanisa kumupawo zvakakwana zvokwanisa kuenda kuchikoro uchitedzera zvese zvanoda. Ndakafara matreatment acho ose takumagona kumaita. Izvezvi ndotoverenga kuti zvandiri izvezvi ndevana 4, asi ndevana 4 kudero anoenda kuchikoro ye1. Handisi kukwanisa kuwana mari yekuti aende kuchikoro. Baba vacho mudiki asati vane vana vakawanda, nyaya yekuti nenge usina zvinodzivirira zvokuti. Saka izvi vanenge vachingoti Mwari vafunga kuti kuti nyima, asi nengoziva kuti kune kubhesi kwangu pazvinoenda kuchele zvarohwa kuchele kunondoenda rowawo madhini. Ndakarifarira zvisina mendine wangu wandakatodzidzisa wakatangawo manje ona kuti zviri kuita kusvika ndazoredza baba vekwacho nokuti baba vacho vanoshanda kuJoni, asi vakutoenda vachimira chezvo vamira kudero kavaredza zvikanakana kupedzisira takutoenda kuchipatara zvakanaka tava nemakadhi edu. Izvezvi tine zvibhuku zvedu zvatiriba wakatora tinoisa mupurasitiki tonobika pakanaka kumaruzhowa. Iwe unokuita semunhu unofara basa, semunhu unoda bakwa raunoza the best rako kuti ndokwakusosi
kwaunodzibigira. Saka zvingamboiti ndechikotiri muvamwe senindu munhu mafani ndechikurudzira vachida nyaya ndechidzigira. Kana ukangotevedzera chete vana vako vanoita utano. Ndotenda izvezvi ndatokwanisa kutogara izvi mwana wangu atova ne8 months. Tongositi uchidota gore obviously unodopusha rimwe. Chimwe choda kuberekwa. Zvinhu zvimbotoiti chero kuti uwane mukana wekuti uchigeza uchipfekawo. Haukuwane kuti zvana chimwe choda porridge zvimwe chodii ndosaka zvozonzi vanhu vechitendero vane madzihwa vane inochusha nguva apa kumunda koda kuindwa. Ndakaona kuti zvinhu izvi zvakauya zvakanaka veawait ndakabva ndaribata nekuti ndakarifarira chaizvo ndakatidzira zvinhu zvakanaka. Uye ndichida kutaura kumachechi kwedu kune kwatinoenda tichinoponera vavasingatendi kuti uite toilet. Taingonobuda kumasango kuya totodzoka obviously mwana kungopukuta mwana ototora ndiro zvako otosuka. Takatodzidziswa kuti unobva mutoilet ouya ogeza maoko kana kuisa muzvigubhu. Pane chigubhu chakaboka ogezawo maoko. Wageza maoko wokwanisawo kunobata zvako zvakachena. Vanoti nevapapolio chechi majarina anodzivirira measles. Zvimwe zvirwere zvakaita sana HIV vanenge vachitichima kana vane nhomba ndinofanira kutariswa. Kana vane HIV wakatukwa ukaenda kunorasa wafanira kunamata imomo wakaiwana sei. Mashoko andoda kuvaudza ndeyekuti dai vazama nepavanogona napo kubaisavo kutendera kuti vabaise vana vanokura vane utano vasingarwari ende unokwanisawo kuva nevana vane utano havazogwari kana kufa nguva imwe vanogona kufa vana vakatsikirirana nenyaya yekuti chirwere chinenge chava affect. VHW tichishanda neawait tinofamba munharaunda medu tichikurudzira vanhu kuti munguva yeCovid taivakurudzira kupfeka mask, kusanitizer kuti vasabatwa nezvirwere zveCovid. Then panguva yeMR taikurudzira mamai kubaisa vana vavo kuti vasabatwa nezvirwere. Kunyanya veawait pavakauya vachitipinde muzvitendero takafamba nemachechi tichidzidzisa vanhu kuti vana vabaiwe. Hazvirevi kuti vana vanobayiwa vakafa, asi kuti inyaya yekuti tichidzivirira vana kuzvirwere. Saka ngatibaisei vana vedu. Vanhu vakazvigamuchira kuchechi yeJohani Maranda vakatizvigamuchira vakatikumbira kuti tatichikumbirawo kuti dai matiudzirawo veutano vanofamba vachibaya. Isu hatitendegwi kuti tive tindiri pavanhu vakaungana nekuti chitendero chedu hachitendi tinoisiwa chechi. Dai matitsvagirawo pakona yatingabairwawo mukavafonderawo tikauya tikadzivirisa vana vedu. Nekuti vana vedu vamwe pavakabva kubocha uku vanhu vachibva kuchechi, vana vedu vazhinji vakauya vachigara negwirikwiti vamwe vakafa vamwewo havana vakavharirwa muzimba. Saka tatikumbirawo kuti vana vedu vadzivirirwe kuzvirwere zveCovid. Ini ndakaita saizvozvo savhiriji ndakaenda kune veawait kuti basa ramakaita iguru pamakakurudzira vanhu kuti vaende kuchechi. Takaifonera vekuchipatara vakauya nguva dzekambeni tikamira navo pakona nguva shoma shoma. Ndakati nokupai nguva shoma shoma munodzokera mondovaudza kuti pane patatangoendawo munodzokera mukana. Takakwanisawo kubaya vana vakawanda, vakakwanisawo kubayiwa vana vakawanda ipapo. Sanganisira vanga vachitaura vanga vachitovapo, asi takati musagara mataura. Tabva ipapo vechitendero chavo vakaziva kuti ndozvataita. Vakauya vakatuma munhu mukuru chikanzi ndei munovhunza kuti ko ivo vabaisa vana vadziviririsa vana vacho ndivanani, tinoda kuti vasunungurwe kuchechi. Ini ndakabva ndati iye unoda kusunungurwa kuchechi savillage youth worker isi tinenge takadzidza kuti munhu chinenge chaitwa nemunhu unesa mwana hachitauri. Saka ndakaudza kuti andaudzivirirwa yeye ndiye achapupura kuchechi modii momudzivirira sekuda kwokuti tachiti zvinhu hazvitauri. Takawadzidzisawo kuti patine veawait patinenge tasvika pachechi pavo papasina kana toilet dai mavakawo chimbuzi, nekuti zvirwere zvizhinji zvinobva mutsvina yenyu iyoyo yamunenge muchiitira mumasango. Muchiti kana mabva masango nhunzi dzekuteverai dziya dzimhara pachikafu chenyu. Cherai zvimbuzi mugeze maoko zvamunodzidziswa neawait ndizvo chaizvo. Gezai maoko nguva dzose kudzivirirai vana venyu kuzvirwere.